kwazai hama dzose nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Ndinotenda kuti muri utano kubva patakapedzera kuonana svondo rapfuura. Takaparidza zveshoko evhangeri yaKristu, tikaparidza zvekuponeswa kwenyu, tikaparidza zvekusazvikudza kwenyu. Nawo yekuzvikudza kwenyu inofanira kuti ipere, vanhu varurame vauye pamberi paMwari. Nhasi tinodzoka nenhau yevanhu vanorasika pakutenda kwavo, vanhu vanobva pakutenda kwavo, vanowanikwa vachirasika vakatarisa, vachitendera vakaipa kuti apinde mumwoyo mavo, vachitendera kushandiswa nevakaipa saizvozvo. Zvino nyika ino izere nehondo, dziri pahondo dzemuchadenga dzatinorwa nadzo, dziri pahondo dzomweya. Ungaone zvinhu zvitenge zviri kufamba kumba kwako, ungava kumabasa kwamuri, muona zvinge zviri kufamba chaizvo, asi kudenga kune hondo iri kurwiwa. Panyika ino pane hondo iri kurwiwa. Hondo iri kurwiwa mweya yavanhu kuti ndiani uchaenda, ndiani uchasara. Hondo kudenga yaMwari nehondo yaSatani Dhiabhorosi. yaMwari, Mwari akarwa kare akakunda. Changosara chete kuti vanhu vatende vagamuchire kuponesa, kuti ruponeso rwakauya pakati pavanhu rwakaiswa naMwari neuchenjeri hwake. Asi zvino vanhu havadi kutora ruponeso, vanhu vanoda zvenyika. Vaniko vachinamata mufananidzo wenyika ino, vonamata Ishe wenyika ino Satani Dhiabhorosi nenhume dzake. Vanhu vobva pakutenda kuna Mwari votenda kune zvakaipa, kutenda kune uyo ari Mwari wenyika ino azati ari Mwari wokumusoro-soro. Zvino vana Mwari vakawanda vari panyika ino, asi wokumusoro-soro mumwe chete. Wokumusoro-soro havana kuwanda, mumwe chete iye wokumusoro-soro. Kune vamwe madzimambo nemamwe madzishe ekumusoro, kune vamwe vaMwari vekumusoro vanotonamatwa navanhu. Vanhu vachitoda kunamata Mwari, vachitonamata Mwari wekumusoro, asi azati ari iye Mwari wekumusoro-soro. Nokuti tarira muhondo dzemuchadenga, kune hondo dzerima dzinogara muchadenga, dzinorwa muchadenga. Dhanieri wakati wanyengetera pamberi paMwari, akanyengetera achiti kuda kuti Jerusarema isunungurwe. Akaronga mwoyo make kuti ndichatsanyira nyika ino yeJerusarema. Nyika yeIsraeri ndichaitsanyira mazuva 40 days. Ndakatsanya, ndakazvinyima, ndakazvitsaura pamberi paMwari kuti vanhu vaponeswe, Mwari asaparadze vanhu ava. Asi zvakaitika ndezvekuti zuva raakaronga mwoyo make kuti azvitsaurire, atsanyire Mwari, atsanyire zvinhu izvi, Mwari akanganzwa izwi rake mwoyo make. Mwari akatuma nhume yake, akatuma ngirozi kuti enda panyika. Mtumwa akatumwa kuti dzokera nemhinduro ukudze kuti mnamata wako anzwikwa usati watanga. Asi mtumwa akati akudzoka nemhinduro akabatwa nemuchinda wePezhia, madzimambo ePezhia, akabata munamato, akabata mutumwa mudenga, vakatanga kurwa hondo. Akatadza kupfuura kudzoka nemhinduro kubva kudenga, kusvika patozopindira musoja mukuru anonzi Michael, musoja wekudenga wehondo dzekudenga, akaipindira hondo iyoyo, akaitenga, akarwisana nemachinda ePezhia namadzimambo ePezhia, madzimambo erima, madzimambo emuchadenga, kusvika mutumwa akwanisa kuuya nemhinduro kuna Dhanieri. Dhanieri akanzi, tarira mhinduro yako yakasvika pamberi paMwari, yakasvika muzuva raukaronga iyo mwoyo mako kuti uchange uchizvitsaurira pamberi paMwari. Mhinduro yako yakanga yakutodzoka. Ndakanga ndakutora nemhinduro yako usati watanga kufugama, asi mhinduro yako yaichange yanonoka, asi mhinduro yako yakauya kare. Asi ndanga ndakabatwa nemachinda madzimambo ePezhia akanga akandibata, vanotonga hondo dzemuchadenga. Saka hondo dzemuchadenga idzodzo ndo madzimambo ekumusoro, ndo madzimambo anonamatwa nevazhinji panyika ino, vachiti vari kunamata Mwari, asi vari kunamata madzimambo ePezhia. Madzimambo akaipa ndo avanonamata. Tarira hama yavo,
ndiripo pakukusimbisai. saPaulo saTimotheo tiripo pakukutambudzikirani, tichikuudzai evhangeri yekuponeswa kwenyu, kuti imi muponese mweya yenyu. Kana muchinge mapona mweya yenyu, isu mufaro chava mukuru kwatiri. Takapiwa shoko evhangeri tigoverane pakati penyu, takapiwa shoko evhangeri kuti tikuparidzirei kuti mutendeuke kuti mupone. Isu mubayiro wedu uripo kumusoro kudenga, hauzati uri pano panyika pakati pavanhu. Mubayiro haubve kuvanhu, shoko rino haribve kuvanhu, evhangeri ino haibve kuvanhu. Chiprofita chepaJerusarema pano hachibve kuvanhu, chinobva kumusoro kudenga kuna Mwari. Wekumusoro-soro, kwete wekumusoro, asi wekumusoro-soro. Zvichireva kuti kuna madzimambo emuchadenga erima, kune madzimambo echiedza chaiwo emuchadenga arimo zvakare, asi kune wekumusoro-soro. Ndo Baba wedu anogara nekusingapere. Ushe hwavo haungapuswi kana kuzungunuswa. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere. Amen. Ndinokudzai Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Muzita rake neropa rake takaponeswa zvakare, nokuti dai pasina uchenjeri hwakaitwa hwekuti mwanakomana wekumusoro-soro, zvakare mwanakomana wekumusoro-soro. Dai pasina mwanakomana wekumusoro-soro, dai tisipo pano. Dai evhangeri ino pasina, dai mashoko atiri kuparidza pano tichipanana ushumiri hwekuti Kristu ndiye Ishe, dai pasina. Naizvozvo Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere. Amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazvoka. Azati ari Holy Ghost kana kuti chipoko, nekuti haana kubvira ararama pano panyika akafa. Asi ari mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, mweya wekumusoro-soro. Saka wekumusoro-soro ane mwanakomana wake, wekumusoro-soro ane mweya wake, wekumusoro-soro ane simba, masimba wekumusoro-soro. Saka wekumusoro-soro ngaakudzwe, nemweya mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Mweya mizhinji yepano panyika, mweya mizhinji yemuchadenga, mweya mizhinji yekumusoro, asi mweya mumwe chete wekumusoro-soro. Mweya wekumusoro-soro ndo mweya mutsvene wazvokwadi, ndiye mweya zvakare akamutsa Ishe wedu kubva kuzikurusei kuHadhesi kuakafa. Ndiye mweya akatora Kristu akaenda naye murenje, akaenda kuti anosangana naSatani dhiabhorosi asvike pakuedzwa. Ndiye mweya mutsvene waMwari zvakare akamutsa Ishe wedu. Ishe wedu anzi Ishe amutswa kubva kuakafa. Mweya mumwe chete, haana kuwanda. Saka mukaona pakuitika confusion, moziva kuti aiwa pano paita zvemweya mutsvene waMwari, zvakare paita zvemweya yekumusoro. Kune mweya yekumusoro, asi kune mweya mumwe chete wekumusoro-soro. Saka mwana chiprofita chapesana. Mukaona ndakataura kuzondora bhura ndikati mukaona vaprofita mairi vese vari kuti vane mweya wekumusoro-soro, vachipesana pane zvavari kuprofita, moziva kuti aiwa pane mumwe ane mweya wekumusoro, poita mumwe ane mweya wekumusoro-soro. Nekuti mweya wekumusoro-soro mumwe chete, zvari mumwe chete haangazvipikisi kuti nhasi anotaura zvimwe mangwana anotaura zvimwe, nekuti ndiMwari. Mwari hachinji, haashanduki, uye Mwari haashanduri shoko rake kana achinge areva chokwadi. Dai mairangarira maizokanganwa. Vanhu vanokanganwa kunamata Mwari, vanokanganwa zvoumwari, vanokanganwa zvinodiwa naMwari. Vanoita kuda kwenyama, voteedzera madiro enyama, voita madiro aJojina mune zvaMwari. Nyika ino haina kuiswa pano panyika kuti muite madiro aJojina. Madiro aJojina chitori chinamato chamunenge makutoita. Pasi rino pane zvitendero zviviri chete, hapana zvakawanda. Pane zvitendero zviviri chete, chekutanga nechitendero chewekumusoro-soro. Icho ndo chine sungano yakaiswa pano panyika muna Kristu Jesu, kuti ani nani anotenda kuna izvozvo, anotenda kuti Jesu ndiye Ishe, anenge anamata sungano iyoyo yakasungwa naMwari wekumusoro-soro. Munhu uye achanzi mwanakomana wekumusoro-soro. Imwe kereke pano panyika ikereke yavaHedhesi, ikereke yavava vasingatende kuti Jesu ndiye Mwari, kereke isina sungano. Ndo kereke inonamatwa navamwe vose. Saka ukaona iwewe uchiti haina ndinamate, ziva kuti aiwa kusatonamata ikoko kunamata.
kutoramba kuti Jesu ndiye ishe ikoko, kutonamata ikoko, kutoti aiwa ndisiye ndiende kubhawa ndimwedoro, kutori kunamata ikoko, ndisiye ndiende madera aJojina, kuita madera aJojina ikoko, kutori kutonamata ikoko. Watonamata zvifananidzo, wanamata muchinda wenyika ino. Ndamachinda mairi anonamatwa, kune muchinda wokumusoro-soro, ndiye mwanakomana wokumusoro-soro, kozoita mukomana wepanyika ino, ishe wenyika ino, Satani ndiabhosi. Satani ndiabhosi wakabva kudenga, wakadzenga kudenga. Vanakomana vevanhu vakati vaungana kuti vanamate Mwari. Mwari akaona Satani aripo pakati pavo, akati iwewe uri kudei kwavo, wanga uri kupi? Zvikanzi ndakati mbera hangu nenyika, ndichipota-pota nenyika, ndichimboona kuti zvakamira sei panyika. Zvikanzi saka pano uri kudei. Dzimamboona iri muranda wangu Jobho uyu. Jobho akatanga nauya Jobho, Satani achionamata Mwari, atoya kuzonamata wangu, aripo pakunamata akasvikoka, ndakunamatawo nhasi. Akanamata Mwari. Kusvika ataura naMwari, wawirirana naMwari kuti Jobho ngatimbomisai patambo, tione kuti akasimba here. Ndiye muchinda wamunonamata iyeye. Aimairangarira Sodoma neGomora, yakatsva nekuti vanhu vakazvikudza, vanhu vakaita madiro aJojina kusvika Sodoma neGomora, Mwari ati ngaidzimwe pamhepo. Yakadzimwa yose pamhepo. Sodoma neGomora hapana chakabuda. Nguva yaNoa nyika yakati yatadzira Mwari, Mwari akati ndakudzima zvese zvine nyika yacho zvose. Vatumwa vakamira kudenga vakati Mwari hamungaite zvinhu zvakadai sokuti nyika yamakavaka mobva mangoipodzanura pasina kana kuti poitwa sei. Mwari akati ndinoizvisa moto izvi. Zvikanzi aiwa Ishe ndipei mukana. Ishe Kristu Jesu akapiwa mukana wekuti atinyurure pano panyika isaparadzwa. Izoparadzwa nenguva iyo, asi panguva ino tombopiwa mukana wekuti tinamate Mwari, titendeukire kuna Mwari, tinamate chimwe chitendero, tinamate imwe sungano. Iyo sungano yakauya naIshe. Tarira nguva yaNoa, mvura zhinji yakanaya pano panyika, yakanaya pano panyika. Vanhu vese vakafa, pakasara mhuri imwe chete, mhuri yaNoa. Hamushi 5, 6, 7. Ndo vanhu vakatangidza kuti pachitanga kunzi patine pani vanhu panyika, vanhu vese vaparadzwa naMwari. Izvozvo zvinoitwa kana vanhu vakakanganwa kunamata Mwari, vanhu vakakanganwa zvinova izvezvi. Hapasisina nguva yaNoa, hapasisina nguva yaSodoma neGomora, ndaizvo zvakaitwa kuti zviratidze, zvinyorwe pasi kuti mudzidze kuti zvinoitika. Kana zvaitika munoda kuti mutendeuke kubva kwazviri, nekuti mukasatendeuka kubva kwazviri matonamata. Tanza shamwari yangu ingochana ofara naizvozvo, aiwa izvozvo watonamata. Fananidzo mushamwaridzana nevakaipa kuzvidii, kushamwaridzana naSatani. Chiko chikabude pakushamwaridzana naSatani. Kuti munhu anozviti anzi inini ndaamukadzi, iye ari murume, uchiona kuti murume uyu ufanzi shamwari yako, chomi yako iwe. Is that your chomi? Ichomi pachii? Matonamata. Satani zvaaitaura achiti kuna Ishe, chingotinamata kahwani, zvese izvi zvinokupa zvinova zvako. Kunamata kudii? Kunamata kutongotenda kubvuma kuti hongu iye watonamata. Nyange kumwanga chaiko, vada kuroya munhu, vanokanda fodya dzavo pasi, vokanda makwati pasi, vokanda zvakasiyana-siyana pasi, vobva vati tora fodya uise pasi utaure zvaunoda. Kunhonga kwawaita fodya uchitaura ikokoko, watonamata. Vanamata atari dzakasviba, atari dzepasi pemuti mitema, atari dzepasi pemuti yekato, ndopawanamata. Saka dai mairangarira hama dzavo, maibva pakutadzira Mwari. Nhasi ndaona komendi yemuchinda weFacebook uyu, Tendai Chirima anzani, uyu anofamba naZigro, anoita zvemazvana Zigro, achikurudzira vanhu kuti endai munoshama paFacebook, kuti mukashama munoita mari yakawanda nekushama, nhasi kushamari.
vanhu vakasvika pakudedera nokutyana mashoko ake kuti shuwa murume taifungidza kuti pamwe dzimwe dzakakwana asi zvavo kutoita zvakutoratidza kuti nyika yakunoguma. Ukaona nyanga vanhu vakuuya chaiko vachikurudzirana pafacebook kutadzira Mwari. Bhuku remeso rakagadzirwa kutadzira Mwari. Endo iro bhuku racho rakagadzirwa kutadzira Mwari zvokwadi chaite. Uchida kuona kuti bhuku remeso nderaSatani, vhura akaunti nyowani iwewe, Facebook kana kuti Instagram. Oregedza kuisa email yako ipapo kana zita rako kana chii chako, isa email nyowani yeGmail somewhere. Oisa ipapo. Ovhura akaunti Facebook neInstagram ipapo waivhura. Oisiya yakadaro, usalaike chinhu, usadini nokuti ukalaika unobvaziya zvaunoda. Usalaike, siya yakadaro 2-3 days. Ukaivhura so first page mavideo anobuda paipa, mavideo anoenderana nezvawakamboda iwewe, ukati ichi ndinoda like, ichi ndinoda like. Saka paipa paunovhura akaunti paipa uchiti aichakanaka like, aichakanaka like. Vanounganidza malaiki iwayo kuti asika munhu anoda zvanofanira zvinhu zvakadai. Saka paanovhura meso ngatiise zvinhu zvakadaro pamberi. Asi zvino manje akaunti nyowani kana usina kuidaro, mazuva mairi matatu apfuura uchivhure kuti benoni mifananidzo unoona ipapo unobva waziva kuti chinhu ichi ndechaSatani. Ndakashokwa ini ndavhura akaunti pano, ndikati ndandivhura akaunti ndipote ndichiposta zvekujima zvangu zvandida kujima. Ndavhura akaunti abva ndakanganwa, abva ndamboisiya yakadaro. Mazuva akati apfuura ndakuvhura akaunti iya, mufananidzo ndikaona ipapo ndikati ko zvabva kupi. Ndobva zvakaklika kuti chinhu ndechaSatani chinhu ichi. Mufananidzo yevanhu vakafa, mufananidzo yevanhu vasina kugadzirika zvakanaka, mufananidzo yengochani, mufananidzo yevanhu vasina kupfeka, mufananidzo yevanhu vari kufa, mufananidzo yezvaSatani ndo zvakazara pekutanga. Ukaisiya yakadaro, ukasalaika zvako iwewe wacharamba uchita zviri izvozvo papeji pangu. Kuti uchingovhura ndo zvautanga kusangana nazvo, uchingovhura ndokusangana nazvo. Kusvika ndalaika zvimwe zvinhu zvakatosiyana nezvandoda kuti ndiite. Kuti ndikuwane kuti vabvise zvinhu zvavo papeji pangu, kuti ndikavhura peji yangu nono zvakasiyana siyana. Izvozvo ndo zvinoratidza kuti muchinda wenyika ino ari pabasa. Imi ndo pamunoenda pabhuku remeso. Bhuku remeso takuita mari pano. Mari yacho iri kuitwa nemhando yakadiniko? Muri kuita nemhando ipi? Yekushama here yachirima uyu? Yeshamwari yaZigo? Yekumhura Mwari? Momhura wekumusoro nekuda kwemari? Momhura wekumusoro muchiita zveungochani muchimhura Mwari? Vane nhamo avo vanomhura wekumusoro. Damedzisiro yacho vari kuenda kudziva romoto unopfuta nesuferi. Nyika ino painonokandwa musuferi, imburika suferi nomoto, ndo muchaenda vanhu vakadaro. Hakuna pakati penyu uchasara, hakuna kana achasiyiwa. Mwari haazati ari munhu akanokanganwa, kwete. Zviito zvenyu nezvamunoita zvenyu ndo zvichaendeka zvichibuda pamberi paMwari. Adhamu akati atadzira Mwari, Mwari yanguva yake yekuti avezona Adhamu yakwana. Mwari akufamba mumunda, Adhamu akaziva Mwari achifamba mumunda kuti baba wakuuya. Adhamu nokuti akanga atadzira Mwari akanohwanda pamberi paMwari. Kuti Mwari ari papa, Adhamu akazohwanda pamberi. Tadza kuona Mwari ari pamberi pake. Ndokuti zvitadzo zvake ndo zvamubvisa pamberi paMwari. Dai muri vamwe matendeuka pakubata kwenyu. Tsvagai mari nemhando yakanaka, kwete nemhando yakasviba. Nokuti zvitadzo izvozvo zvinogara pabhuku remeso iro. Minamato iyoyo yamunenge matoisa, minamato iyoyo yamunenge matoita. Matonamata. Paipai Mwari achiti chenjerai kunamata zvifananidzo. Ndo zvifananidzo zvacho zvaitawo.
kune zvifananidzo zvinoumbwa zvedongo zvoiswa apo vanhu vonamata ichocho. Kuita vamwe vanonamata chifananidzo kuti anotora mhuka uko, anotora beef, mombe iswa apa, mombe ichitsika vanhu, ichiropafadza vanhu mombe, vanhu vachidanzi ndeye Mwari, tikunamata Mwari. Chimwe zvifananidzo kuti izvo. Asi pane zvifananidzo zvakawanzika sezvizvi zvana Facebook izvozvizvi kana Instagram. Kunamata zvifananidzo, kutenda kune zvemuchinda wenyika ino. Kutenda kumuchinda wenyika ino ndokunamata Ishe wacho wenyika ino. Zvose zvenyika ino zvakabva kumuchinda iyeye nezvake. Saka achisa zvinonyadzisira pabhuku rake. Bhuku rake ranobatanidza vanhu vese ipapo, n'anga dzese dziripo paFacebook ipapo. Mahuri ese akazara paFacebook ipapo. Vanorombesa chaivana samaadvent. Tinorombesa. Facebook yako kasegadzira zvakanaka, unoona vakaposta ipapo. Vakaposta kuti hey n'anga uya kunotupe mari. Chinda wenyika ino ari pabasa rake achita basa rake. Kuti awane kuti ateye vanhu, kuti vanhu vateiwezo. Ishe akati endai munoteya hove, endai munobata hove munyika, kuti vanhu vatende kure kuna Mwari. Asi Satani akauya nechake chiredzo, ari kuredzawo vanhu. Mwari achiredza nekuku, Satani achiredzawo nekuku. Satani obva kuisira mifananidzo yavanhu vasina kupfeka, mobva maenda ikoko mabatwa nechiredzo icho, matonamata. Ukaona munhu akashama paFacebook obva chakanaka iyi, obva wati like, matonamata ipo paya. Mwari zvaakatiramba kunamata. Kanzi ushe hwese hwauriona ndinokupa hogota wako. Satani ndiye zvada kupa Mwari zvinhu zvake. Zvanzi ushe hwese hwenyika izvo ndinokupa zvese. Achivhaira nezvinhu zviri kuenda kumoto. Achivhairira munhu akazvigadzira kuti ndinamate kupi. Mwari akati kwete, zvese zviri kuenda kumoto izvo. Ishe akumbire muranda wake, anokumbira muranda wake zvadii. Satani panzvimbo yekuti apfugame ati Mwari, anamate Mwari, ati aiwa Mwari muri Mwari, auda kuchallenge Mwari, uda kuti zvinhu zvaMwari azvitengesere Mwari bheki. Ndinamate kamwe chete, zvose zvinova zvako. Mwari akaramba izvozvo. Asi imi vanhu manje, ini ndo zvamunoda, obva mabvanyira izvozvo. Anatate Rishaza vachitaura zvinyanzi, ngochani. Nakashandura miro yake akati operation asingaperi kumura mwana. Tiye munhu anenge achinzi like bhuku rake rinenge rakazara vanhu kuda izvo. Kuenda live so patona vanhu 5,000. Chiredzo chakandwa. Vanhu vachiteera ngochani. Yakapiswa paSodoma neGomora naMwari. Mwari akati nyika ngaiparadzwe. Sodoma asida kuiona kana kunhuhwa kwacho asida kukunzwa. Asida kutombona kana trace yacho kuti paimbova nenyika inzi Sodoma neGomora kunze kwemabhuku. Muchainyora mumabhuku nawi. Mwari akanayisa moto. Vatumwa vakauya vachimhanya vakati dai wabuda izvezvi roti iwe nemhuri yako, nekuti Mwari ari kuvava izvezvi. Ari kutaura kuti ndirai moto izvezvi. Saka tamisa vatumwa vekunayisa moto kuti tikuyambirewo ubude, nokuti ukasabuda newewo uchachiramo. Sodoma neGomora ikatsva nokuda kwevanhu vakadai. Ndo vanhu vekuti izvezvi vakaisa Facebook live vanenge vakazara vanhu 5,000 vachiteera zvakafa izvozvo. Chiredzo chiya chibva chanobata vanhu 5,000 vatonamata Satani. Tanzi no tichimbonanidzwa zvedu, muchinanidzwa nezvinyanzi zvanenge achituka vanhu izvozvo. Ndo zvine zvinanidzwa. Inamato yenyu nematosiya. Paibe paonesa komendi kubhuku rake kuti wanamata. Watonamata topedza. Machechi chai vanhu havasi kurangarira Mwari. Munhu kungoti ndiri nedini akatovhura yake chechi. Hanzi nekuti ndakunzwa mweya, ndakutaura zvomweya, saka ndakuvhura yangu, ndakufana kunge ndine yangu kuti nditungamirire rangu sangano. Watumwa naani kuzvikudza?
Saka kuzvikudza kwabva kupi ko munhu zvawataura nendimi, watauriswa naMwari nendimi. Saka mweya wekutaurisa nendimi ndo wakuti ubve ipapo here. Aiwa, kana uri mweya wati ibva hapo, enda your way. Vanhu zvachibhakira chese ndaramo sachibhakira mukati masoro rangarira zvakaitauro tota miri wese vangogeza futi kechitu ndokusarangarira kwacho kwatikutaura ikoko. Vanhu vanorutsa zvavadya, tishoko raparidzwa muchechi kuti mutendeukai uyai kuna Mwari. Vanhu vanzwa shoko, vaguta shoko, vapedza kuguta shoko, mande chaiyo ranga riri namba 1 kutadzira Mwari. Akatoplana kuti semani zvesva basa nakunomira murume kusarangarira ikoko. Vamwe ndevaivo vekuti vanonzwa shoko, kana shoko varinzwa yaitaurwa naShe kunzi mukusha wakauya kuzokusha mbeu, apedza kukusha mbeu, dzimwe mbeu dzikawira padombo, dzimwe dzikawira paivhu rakanaka, dzimwe dzikawira munzira maitsikwa navanhu, dzimwe dzikawira murukato, zvokuti minzwa yakati yakura ikadzibaya dzikafa. Vanhu vakati vakafamba kurodhi vakatsika mbeu dzikatsva ipapo, dzakawira paruware padombo, dzakarwa nezuva dzikafirapo, asi dzakawira muvhu rakanaka dzakawanikwa dzichimera zvakanaka. Zvino ivhu rakanaka ndo riri kushayikwa mazuva ano. Ivhu rakanaka riri kupi? Torowana kupiko ivhu rakanaka? Izi pano paJerusarema ivhu rakanaka tinaro, tizo ivhu racho rakanaka pano paJerusarema. Msikaziye zvekwenyu pano paJerusarema ivhu rakanaka. Pano paJerusarema vanhu ngavakure pamweya, vanhu vanokura pamweya. Jerusalema izvo haina kuvakwa neruoko rwemunhu, asi yakavakwa nemweya mutsvene waMwari. Midzi wekereke inoyo wakasvika pakadzika dzikasvika pamwoyo penyika, zvichireva kuti hapana anopaziva, hapana anokwanisa kupasvika. ndiMwari chete akateya nheyo iyoyo kuti kereke haingazungunuswi uye haingaputswi kana kuparadzwa nevanhu. Saka mitauro yese mizhinji nekutaura kwose kuzhinji kugare kuchiitika nekushomeka kwavanhu kuti hapana vanhu vashoma. Aiwa, ikokoko hakuzi ikoko kunonzi kunamata. Vachapinda ushe kudenga vazazi chanza cheruoko rwaMwari. Kuwanda hakuzi kunamata, uye kunamata hakuzi kuwanda. Tisingati kuwanda kwakaipa kana kuti kwakanaka, asi basa riri kuitwa ipapo kana richinyorwa kudenga chete kuti paitwa basa, pabatwa basa. Basa kana richikwanisa kunyorwa kudenga, mabhuku ekudenga, kuti pabatwa basa raMwari apo, izvozvo zvaiwa zvakanaka. Chakaipa ndechekuti tinopera kuungana asi basa harina kunyorwa kudenga, harizikanwe. Ipapo tita kutambisa nguva. Basa rinofanira kukudza wewo kumusoro-soro. Runomukudza seiko? Runomukudza munaShe Kristu Jesu. munaShe Kristu Jesu ndo mune rukudzo rwose rwowo kumusoro-soro. Runokudzwa mumweya mutsvene waMwari ndekuti ndiye anotizivisa zvoiye wekumusoro-soro, ndiye anotizivisa zvepamusoro zveiye wakatuma Kristu Jesu. Zvino kana tisina mweya mutsvene waMwari, ndianiko uchatizivisa zvinhu izvi? Ishe akati, tarirai ndakuenda kuna Baba, ndichanokukumbirirai mumwe munyaradzi, mweya mutsvene waMwari achauya pamusoro penyu, achakudzidzisai zvose zvinofanira kuti zviitwe. Kana achinge asiyirira zvimwe ndichazvizadzisa kana ndichinge ndichiuya zvinge zvasara zvacho. Vobva vati isu hatiite isu zvomweya, chechi dzedu hadziite zvomweya. Saka dzikaite zvomweya muchaziviswa seiko zvauyo Kristu akatuma? Saka Ishe akakumbira mahara here? Saka toti Ishe akatadza here kukumbira? Ishe akakumbira mahara here? Saka Ishe haaziye here kuti mwoyo yevanhu inotoda mweya wake waMwari? Kana zvichidai pamuti munyoro
Kwa muti wakaoma unozodii ndakunokukumbira imwe munyaradzi na baba vangu kumusoro kudenga. Ishaka notikumbirira mwe munyaradzi mweya mutsvene wake kubva kune iye wokumusorosoro. Akaenda akanoti baba wekumusoro-soro, ndinokumbira mweya mutsvene wenyu kuti aende pakati pavanhu ava, kuti agare navo, avatungamirire, avadzidzise, avatsiure, avaratidze pamusoro pezvivi zvavo. Iye achatora pane zvangu, haangatore pane zvake asi anotora pane zvangu. Uye hapana zvimwe zvaachavadzidzisa zvisiri kunze kwangu, nokuti iye anondiziva inini chete. Ini ndiri mamuri, ini muri mandiri. Mwari akanokumbira Mwari wekumusoro-soro, mweya waMwari. Simba rewekumusoro-soro rakaratidzwa. Mweya wekumusoro-soro ukauya pano panyika, ndiwo mweya uri pano paJerusarema itsva. Ndiwo mweya unotizivisa, ndiwo mweya unotidzidzisa, ndiwo mweya unoita kuti tiparidze shoko evhangeriyo, ndiwo mweya zvakare unoita kuti iwewe unzwe, utende ugamuchire shoko evhangeriyo. Hapana zvemishonga, ngori simba rewekumusoro-soro. Kubwinya kwewekumusoro-soro kunozviratidza, basa rewekumusoro-soro rinozvitaura rega. Ngoma chaidzo dzakabata vana pano paJerusarema. Vainzi ava vabare ava vakabara vakabata vana pa. Vamwe vainzi amarombe aya haana chaanobuda muupenyu, akauya pano akatendeuka akanamata Mwari. Vamwe vaiva zvidhakwa vachidhakwa munyika umu, vakauya paJerusarema vakatendeuka. Vamwe vatobata basa raMwari. Vamwe vakauya vachirwara vakatakurwa mabhara, vakanamatirwa paJerusarema. Mweya mutsvene waMwari akaita basa. Nhasi izvezvi vapenyu vairwara nezvimwe zvirwere zvisingarapiki. Pano paJerusarema Mwari akataura akati hamuzofa, hamusi kuzofa. Shoko raMwari tikaritenda tikarigamuchira, vanhu ivavo tinavo nhasi izvi. Asi vakawanda vanobva vatadza kurangarira zvino. Mwari wakuponesa kubva pane zvirwere zvenyika ino. Mwari wakuponesa kubva panhamo nematambudziko ako. Mwari wakupa vana, wabata vana maoko, asi zvawabata vana maoko vawarasa tariro nokutenda kwako. Mwari kana apa angatore, asi zvaakupa zvacho izvozvo zvichakupandukira zuva rekupedzisira. Mwari akukubvunza kuti aiwa kaiwa waungomwa iwewe, ukauya ukandinamata ukati Mwari ndipewo mwana, ndikakupa mwana, ndakupa mwana, ukaita sei? Ukadzokera kupawa zvako, ukaudana narume vanhu. Waida mwana takupa mwana, waida imba takupa imba, takupa imba yacho wobva watotadzira Mwari wese. Ndichada zvokunamata Mwari, ndada zvarume vanhu, hakuna zvakadaro. Vamwe chaivo vakaropafadzwa neSirivhera pano paJerusarema. Mabhizimusi avo akaita, asi aita vanhu vakazvikudza, vanhu vakaramba Mwari, akati achanamata Mwari, achinamata apostolisi, nokuti tiri nemari. Dai vari vamwe vanhu vairangarira. Vamwe vakaprofita pano paJerusarema. Pano paJerusarema vakauya vakaprofita. Mweya mutsvene waMwari akauya pamusoro pavo paJerusarema, tichinamata pano paJerusarema. Asi vakati kuti vangoti ngiri vairidza nendimi, vataura nendimi, vakati ayada kuvhuraya. Wakuvhuraya gwaya, vakana zvinhu zvomweya enda unovhura. Vamwe vacho vadzokera munyika izvezvi. Zvemweya zvakapfuura, vakutoita havo zvedoro, kuzvituma, kuzvikudza, kusatya wekumusoro-soro. Kuti mweya uyu wamunokumbira kuti ndakumbira mweya mutsvene waMwari, mweya wekumusoro-soro. Ukaita zvina basa zvimarabishi, wekumusoro-soro anokuita mubhembe. Mweya mutsvene waMwari anokurova neshamhu, oita mubhembe chaizvo. Mada zvomweya, moita zvomweya. Kana mada zvenyama, aiwa enda unoenda unoparadzwa zvenyu, nokuti Mwari mweya.
kana takuita zvomweya takuita zvaMwari wokumusoro-soro. Yavhura basa Luka yekutanga ndikuna Luka wekutanga tinobatira pa31 mukadzi. Saka nhau yakanga yaitika panapa, Maria unoziviswa kuti uchabereka Jesu. Mtumwa waMwari Gabriel akatumwa kuti enda unoudza mukadzi kuti yakwana nguva iye kuti aropafadzwe wadika mwana Mwari kuti atakure chinhu chitsvene maari kuti agobara mwanakomana wokumusoro. Mwari akatuma mutumwa wake akasvika akataura nemukadzi akati, Maria ukaropafadzwa naMwari, Mwari zvaakuropafadza, Mwari wakuda wakusarudza kuti utakure chitsvene. Tarira, uchatakura mwana mudumbu rako, chichazvarwa ipapo chava chitsvene chaMwari. Uchamutumidza zita kuti Jesu, mwana uyu wokumusoro-soro. Akaita simba rowokumusoro-soro. Akabvunza mukadzi akati, aiwa, inini zvandiri mhandara sandaziya murume, ndikagoita mwana sei? Apo ndine murume wandini naye. Mtumwa waMwari akamupindura akati, aiwa, tarira mukadzi, mwoyo simba rowokumusoro-soro richauya pamusoro pako. Kana rauya pamusoro pako iwewe, chauchatakura ipapo chichava chitsvene. Chava nemimba, chamuzvara mwana. Mhandara ichatakura mwana. Mhandara isimba rowokumusoro-soro. Harizi simba rowokumusoro, asi isimba rowokumusoro-soro. Vaya vanozviti n'anga, vanozviti vaprofiti, vanozviti kudii, izvo zvezvo havazvigone. Kubva kupinda kupi havazvigone izvozvo. Kuti mhandara ikatakure mwana, mhandara isati yaziva murume kutakura mwana, izvo zvezvo Satani haazvigone. Akatadza kuzvinzwisisa kuti zvafamba sei. Inonzi simba rowokumusoro-soro. Zvino iye wokumusoro-soro unoita minana yakadai so, ndiye iwewe waunoshainira, ndiye iwewe waunotaura kuti haudi kuti umunamate, ndiye iwewe waunotaura kuti unoita madiro aJojina pamusoro pake, ndiye waunoudza uchiti, aiwa, inini ndaiva murume ndaamukadzi, aiwa, inini ndaamukadzi, ini ndauda vakadzi, ndiri mukadzi, ndiri murume, mukati ndiri murume. Ukati Mwari akaita mistake yekuti ita mukadzi, ndafanira kunge ndiri murume. Ukati Mwari akaita mistake yekuti ndite murume, ndafanira kunge ndiri mukadzi. Iwewe pauri ipapo ukataura mashoko ekumhura wekumusoro-soro akadai. Mashoko akadai ekumhura wekumusoro-soro anobva kunhume dzaSatani kune vanonamata muchinda wenyika ino. Ishe wenyika ino Satani ndavo. Vanonamata Mwari vane kutenda kuna Mwari kuna zvinhu izvi. Vanobva vamutya vozvidukupisa vozvininipisa pamashoko makuru akadai ekuti wekumusoro-soro nesimba rake akaisa simba rake mumhandara, mhandara ikazvara mutsvene waMwari, akazvarwa nemhandara isati yaziva murume. Apa asati taka kuchikidzirana nezvesimba raMwari, aiwa, kune simba rowokumusoro-soro. Simba rowokumusoro-soro nekutyisa kwaro pepe. Unoona vanhu vachiti, inini ndine simba kudarika Mwari, I'm gifted than God. Hatizvikompeya naMwari pazvinhu izvi. Uku hasakasvika uku, hasida kuchikidzira iye, hatisi kusvika ikoko. Ndiri panapa inini pakuti mhandara zvidiki-diki izvi, kuti mhandara yakatakura mimba isati yaziva murume, iri simba rowokumusoro-soro. Tinondoibatira pa31 mukati kusvika pa33, changobata kapisi kadiki chete. Tarira, uchava nemimba, uchazvara mwanakomana ugomutumidza zita rinonzi Jesu. Ndiye uye uchava mukuru, uchanzi mwanakomana wokumusoro-soro. Ishe uchamupa chigaro choushe chababa vake Dhavhidha. Uchabata imba yaJakobho nekusingaperi. Noushe hwake haungavi nemugumo. Chiprofita chataurwa ichi. Nomutumwa wokumusoro-soro achiprofita pamusoro pemwanakomana wokumusoro-soro, achiprofita pamusoro peushe husingapfudzwe, ushe hunogara nousingaperi, achiprofita kuti mwanakomana wokumusoro-soro achigara pachigaro chababa vake Dhavhidha, achabata ushe.
wokumusoro-soro neuchenjeri wakaisa simba rake mudumbu remhandara isati yaziva murume. Simba rokumusoro-soro rikaiswa mudumbu memhandara, mhandara ikazvara Mwari akabuda mudumbu. Mwari akararama pano panyika 37 years 34 years ari pano panyika. Satani achishaya ari kupi. Satani achida kufungidzira kuti ndiwe kana uriwo mwanakomana Mwari zvidonedze kubva pagomo ako. Zvakanyorwa zvichinzi angatendere nyangwe rwako kuvera padombo. Satani akaita confusion kuti ndiyero aita urwo, ndiyero aningasiri, ndiyero. Satani akazadzwa neconfusion. Uchenjeri hwokumusoro-soro. Saka apa unonamata upi iwewe? Unonamata upi apa? Wada unamata. Kuna Mwari wokumusoro-soro. Kuna Mwari wenyika ino. Wenyika ino ndiwe kumusoro uno. Chadelo. Aingachimbea kudai. Anaro Asia, South Africa, anaro America, dai wati manya achingozunga irayi. Ndiye roda unamata. Kana kuti uda kunamata wokumusoro-soro iye wamasimba ose anogara nokusingaperi. Kandikomhanya naye pashoma patipamberi. Mutumwa anoti ipapo Maria akati kumutumwa, izvozvi zvingava seiko zvandisingazivi murume? Mutumwa akapindura akati kwaari, mweya mutsvene uchauya pamusoro pako, nesimba rokumusoro-soro richakufugidza. Saka icho chitsvene chichaberekwa chichanzi mwanakomana waMwari. Pakazvarwa chitsvene kubva pasimba reyokumusoro-soro. Kutomhanya nayo pamberi pacho pa67. Pa67 inoti kudii? Mavara makuru aripo ipapo kuberekwa kwaJohani Mubhabhatidzi, nokuti ipapo mutumwa akabva amutaura akatarira hama yako Elizabeti, naiyewo zvakare chembere yakaichidza ichazvara iyi yatopera kuzvara zvatopfuura, yakura ichazvara iyi mazai akusisina. Chikanzi hama yako Elizabeti uyo wainzi achazvara achabata mwana, Mwari izvezvi ndoda kutaura pachiprofita chaMwari kuti nesimba raMwari rakamubata ona iye wakazvitakura. Ane mwana wake akatakura ona iye wachazvarwawo achanzi Johani Mubhabhatidzi. Iye ndiye achatanga kukura nzira yaShe, achaenda kunodzivisa vanhu pamusoro pezvivi, achigadzira nzira yaShe ari kuuya achigadzirira wako mwana. Maria akati anzwa mashoko mazhinji aya akazara ndiye mwana mandiku ndoita sei? Akamhanya kumba kwaElizabeti kuti anoona Elizabeti kuti chokwadi here kuti ane mimba. Wakati achingosangana musati vataura, mwana akatanga kutamba mudumbu raMaria, mwana ari mudumbu raElizabeti akatanga kutamba, vana vachitamba vachiwirirana, vana vachikwazisana pamweya. Simba rokumusoro-soro. Azvifadzire simba rokumusoro-soro kuti mimba yezvinhu zvitsvene zvabva kudenga iri mukati mevakadzi vakazvitakura, asi pari vakazvitakura kudaro vana vari kutowirirana, vana vari kutotamba pamweya, vawirirana, uyo ari kukika, uyo ari kutamba, ari kutamba. Zvikanzi atari Elizabeti pandangokuona apa mwana wangu atamba, kata kana wangu atamba zvaasati amboita. Shoko raMwari. Asi chiko chakazoitika pamberi. Zvino pane nhau yechiprofita chakazoprofitwa zvino, nokuti baba vaJohani manje Zakariya vakanga vasina kutenda pashoko rekunzi uchava nemwana. Vakapikisana naMwari. Mutumwa waMwari auya kuzotaura sekutaura shoko kwaaita kuna Maria, akauya kuna Zakariya ndakuudza Zakariya pamusoro pemwana achazvarwa Johani, kuti achamupa zita rekuti Johani. Akasvika ipapo zvikanzi uchava nemwana, mukadzi wako achatakura mimba. Iye ipapo akati hainini chaiye kuita mimba, mwana mukadzi wangu da mimba nezera rake rakwete. Akaisa dhauti pamberi paMwari, akarohwa neshamhu panguva iyoyo. Shamwari ini inomira pamberi paMwari, mashoko akutaure kumhura Mwari nawaya, iwe uchava berere kusvika mwana azvarwa. Kubva ipapo akabva ashaya izvi kuita chimumumu kudai. Apo muprista ava nakunamatira vanhu kuti vanhu vapone. Vanhu varongouya tikobatwa musoro, asi hapana kana kunamatira kuita.
arunamatirano nechimoyo go chaita vanhu vachinamatiriwa patemberi denzu munhu waMwari achataura arowana Mwari neshama. Svika mwana azvarwa hama dzauya kuzoona manje kuti mwana azvarwa ari kupi. Vari kuona mwana aribvunza kuti mwana anonzi ane zita, vada kumupa zita remadzinza rakatakura mitoro. Elizabeth akaramba akati kwete, mwana wangu apiwa mazita ewani, mwana wangu ane zita rakapiwa kudhara anonzi Johani. Hama dzikati hazvina zvakadaro nokuti mwana ndewedu, dzinza rekwedu hakuna zita rakadaro, kuno tinowanzopana nawana mazita amadzitateguru edu. Izvozvi tina Jonzo, tozati Jonzo Junior naJonzo the third. Saka kana asikatonzi Jonzo hapana hazvifambi izvozvizvo. Vanopanana mazita amadzitateguru. Da kuremedza Johani nemabasa akafa evanhu vakafa kare. Kusvika Zakaria anzwa vanhu vachitanharo, Zakaria akati ndipei chekunyoresa, akapiwa tablet rekunyora, akatorwa choko ikatorwa akadzinyora apa tona, akanyora akati mwana uchanzi Jonzo John Baptist. Panguva iyoyi wakabva ataura muromo ukazarura, rurimi rukasunungurwa naMwari, nokuti akanga atenda akamuchira kuti zvishuwa mwana wachanzi Johani zvabva kudenga. Saka ndianiko ungaitsane naro newekumusoro-soro? Ndianiko ungapikisane naiye wekumusoro-soro kunze kwenhume Satan Diabolos wenyika ino? Dai akabvapo akadzingwako nenyaya yenharo iyoyi. Nharo idzodzi ndo dzakamudzingisa kudenga ikoko. Akasvika pakuita nharo kuti Mwari unoda vanhu zitereki nimi, vasiye vate madiro aJochina mugadheni. Mwari akati siya shamari zvangu kuita ndega zvangu, iwewe hauko ikoko, iwewe washiya zvekuita here. Satani kusvika pakubuda nekubackdoor, abuda nekubackdoor akajambira panyika akapinda munyoka, apinda munyoka akafurira nyoka, akamhanya ese nenyoka, akanotaurira mukadzi kuti mukadzi adye muchero achafanana naMwari. Mukadzi akadya muchero akatukisa nyika, akatukisa murume wake, murume akateerera mukadzi wake akatukisa nyika. Kuti mukadzi akatukisa murume, murume akatukisa nyika, zvese zvatukwa. Gadheni rikadzimwa. Dzingwa mugadheni achimhanya pasina kupera. Akararama panze kunhamo nematambudziko. Ndokwatiri tiri kunze kunhamo nematambudziko. Gadheni ririko rakatimirira izvezvi. Takamira tidzokere kugadheni. Saka ndianiko ungaramba achiitisana nharo naMwari? Kana muprista chaiye achiita nharo naMwari osvika pakuita mbeveve, tadza kutaura kweiwewe zvako uzatore muprista. Nharo dzako iwewe unozvitemhei? Ndomubvunzo, uri kumanya nezvitemhei? Zvino pane chiprofita chakaburuka pa67. Zvino baba vake Zakaria vakazadzwa nemweya mutsvene, vakaprofita vachiti. Saka munhu angari mbeve nguva yese, apedza kuva mbeve paangotaura chete, achipedza kutaura chete kuti mwana wanonzi Johani, muromo wake ukasunungurwa, achibva kusunungurwa akazadzwa nemweya mutsvene waMwari. Asadzwa nemweya mutsvene waMwari atanga kutoprofita. Basa rakatotanga ipapo, basa raMwari. Akati kudii muchiprofita? Ishe Mwari waIsraeri ngaakudzwe, nokuti wakamutsa vanhu vake nekuvadzikinura muna Kristu. Chiprofita akatisimudzira runyanga rwokuponeswa mumba momuranda wake Dhavhidha, sezvaakataura nemuromo waprofita vake vatsvene vakanga varipo kubva pakuwambwa kwenyika, kutiponesa pavavengi vedu napamaoko evose vanotivenga, kunzwira madzibaba edu isusu ngoni, nokurangarira sungano yake tsvene, kupika kwaakapika nako kuna baba vedu Abrahama, kutipa simba isusu vanhu tasunungurwa mumaoko avavengi vedu, kuti tishumire tisingatombotya, noutsvene nokururama pamberi pake mazuva edu ose. Iwe mwana, akutaura Johani, uchanzi muprofita wokumusoro-soro. Saka Mwari Jesu akataura akati pavaprofiti vese vakararama pano panyika hakuna muprofiti unokura muprofiti Jona.
neutsvene hwokuramba pamberi pake mumazuva ose. Iwe mwana uchanzi profita wekumusoro-soro, nokuti iwe uchatungamira pamberi pashe kumugadzirira nzira dzake, kuzivisa vanhu vake nzira yokuporeswa nayo, vachikanganwirwa zvivi zvavo nomwoyo munyoro waMwari wedu. Uchatishanyira namambakwedza yokudenga, kuvhenekera vagere murima nomumvuri werufu, nokuraramisa tsoka dzedu munzira dzorugare. Mwana akakura akasimba mumweya, akagara murenje kusvikira zuva rokuratidzwa kwake kuvaIsraeri. Zvanzi kuvhenekera vagere murima nomumvuri werufu. Vagere murima ndevapiko? Ndiwe murima ndiwe iwewe, kuramba shoko iwewe. Vagere murima ndeavo varikutaura kuti Mwari akaita mistake, akatisa varume toita vakadzi. Avo vasati vatendeuka kuti ndakubatwa musoro, inini ndakupa upenyu hwangu kuna Kristu, ndo avo vagere murima, vagere mumupata merufu, mumvuri werufu, vakazembera imomo. Kuti nyika iri kupisa kwezuva riri kuita, vanhu vakawanda pasi pemumango, asi pamumvuri pavari pamumvuri perufu. Ndo zvizere munyika. Paiva unoti ndoona mati amudega inini pamba pangu nini, handinde mumachechi avo. Wakazambira iwewe pamumvuri werufu, uri pamuti so, asi pamuti wauri mvura wakaisa manje, mvuri ndewerufu, hapana kwauri kuenda. Murima zvauri murima, so kuti nyika uri murima, izvi hapana chaunoona. Kuti tikapinda murumu unotikadzima laiti unomhane rima, ndo zvauri uri murima kudavo, bva vazembera pamumvuri zvakare werufu. Ishati mvuri wabva kupi? Murima ni Mwari chiedza chiri kunze uko, asi umba mako iwe mune rima. Asi chiedza chaMwari chiri kupinda umo, asi zvachiri kupinda iwewe wakazembera hako pamumvuri werufu, uda kufa ipapo. Tanzania tambova zvino adai nyika yachangoguma, yangoguma iwewe, yaguma iwewe, unei chaunacho izvozvo? Kana takubvunza kuti unei chauinacho, hatibvunzei kuti une mari iwewe, hatibvunze kuti une dzimba ngani, hatibvunze kuti une mota ngani, hatibvunze kuti une vakanzi vangani iwewe. Haisi pfuma iwe. Pfuma yazvokwadi unei iwewe? Wakatakura here shoko raKristu? Wakabhabhatidzwa here muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene? Shoko raMwari ririmo here mauri? Tikaritsvaga tinoriwana here? Ndo upfumiwo. Zvino tikashaya zvose izvi, ungori munhu akazembera pamumvuri werufu, ari murima, wagara murima, wakazembera mumvuri werufu, wangomira kuti uparare chete, upere uende. Izvozvo hazviko hama dzangu. Ngativhare news na Makorinde 2. Makorinde 2 chaibata kubva pa1 kusvika pa18. Makorinde 4 chapter 4. Satana ndaudiverengesa isiriyo, tirazike vanhu vada kutendeuka, arengedze kuzwa shoko. Zvino tiri patafura dzomweya, hama dzangu. Zvatiri patafura dzomweya, tiri pakudya kwomweya. Baba vedu vari kumusoro ndevemweya, vanotipakurira zvekudya zvomweya. Zvino zvokudya zvomweya izvi zvinofanira kuwana pekugara matiri, kuti kana mweya wedu nemweya waMwari zvayanana, Mwari agobata ushe matiri. Saka kuparidzirai shoko kwatiri kukuita iwo, inhau yekuti Mwari vachenese mwoyo yenyu, vabvise zvisvibisiro nezvigumbuso zvose zvakazara pamwoyo yenyu, kuti mwoyo yenyu ichenese. Kana ichinge yacheneswa, Baba agobata ushe pamwe chete naKristu mauri iwe. Ushe hwaMwari huri matiri. Zvino kana ushe hwaMwari huri matiri, ungapinde here mutemberi yakaposherwa yakanyorwa pendwa zvema temberi inenge panze? Hakuna temberi yakadaro.
temberi yaMwari ngaibatwe neutsvene hwayo. Mwiri wedu itemberi yaShe iyoyi. Temberi yaShe ngaibatwe neutsvene hwayo, nokuti inogara zvitsvene. Sekubarwa kwakaita Ishe mudumbu raMariya zvikanzi chapinda mauri chitsvene chichabara chitsvene. Naizvozvo shoko raMwari parakapinda matiri tikagamuchira Kristu isusu, chitsvene chakapinda matiri, naizvozvo chitsvene ichocho ngachichengetedzwe. Temberi yaMwari kana ichinge yapinda Mwari agaramo, ngaibatwe neutsvene hwayo, zvichireva kuti hapasisina kuputa fodya, hapasisina kuputa mbanje, hapasisina kuputa kuroadomborera munorova renyu, hapana kuita zvemadhiragisi zvamunoita zvezvi, hapasina zveupombwe zvamunoita zvezvi, hazviko zvese izvozvezvi zvinosvibisa temberi yaMwari. Temberi yokumusoro-soro. Mutemberi yakare yaipinda Zakariya muprofita iyi, temberi yaipinda kwainzi kutsvene-tsvene, ikoko ndiko kwakanga kune mwenje minomwe yaMwari inenge ichibvira, papaita midziyo yaMwari yechingwa nezvekunwira. Yobva yaiswa chingwa chacho chobva chavharwa. Mukati mainzi mutsvene-tsvene imanga musingangopindwa nevese vese. Waipinda zvemusoro wako waifiramo kadombo be. Vanobuda chikuzvuzvurudza rudombo techi be. Vanhu vaipinda vaita dota, vanhu votoita kutsvairira panze so. Kuti uyapinda nedzungu. Apinda kuna Mwari. Aude imomo. Ndaku mutsvene-tsvene. Asi zvino Mwari akakurerutsirai, akakupai kutenda muna Kristu kuti utsvene hwaMwari hupinde mamuri, kuti tibvise atari yakare nekuti tane sungano itsva yakufanira kuti atari yayo pachena. Zvino atari yakaitwa pachena, yakaitwa mwoyo mako, zvinoitwa mwoyo mako zvikanzi mwiri wako ndiwo temberi. Temberi yacho ine atari yaMwari mairi, mwoyo wako ndiwo wakazara atari yaMwari yeushe hwaMwari. Mwari akati nakuisa ushe hwangu mauri, Mwari akatora kubwinya kwake neushe hwake akaisa atari yake mumunhu. Munhu ndopanofamba avhura maoko achizvikudza, ozvikudza obva ati vakadzi vakawanda, obva anoromba, obva anodhrowazo matatu miri wese uyu. Temberi yaMwari iyoyo yaiparadzirwa vanhu vachitsvairwa sokuzi uyaita dota ari munhu. Ndiwo yaikupombesa nayo temberi yaMwari, ndiyaunongoti mhaya nayo mbhawa so mhaya netemberi yaMwari achitamba matiso achitamba mudenga ari pakati pebhawa netemberi yaMwari. Temberi yaMwari kuti yabatwa temberi yaMwari nengazi yomunhu. Temberi yaMwari yakabatirwa matemo nemapfumo ekupondwa kunzi haasi iye kunzi ndiye. Kwanga kuite kune temberi yaMwari kumahuriro vakadzi vevanhu, ndo kwanga ariko kune temberi yaMwari, abatwa kutemberi yaMwari kwapambi ikoko. Temberi yaMwari, temberi yokumusoro-soro, ndo yakupinda nayo mbava izvezvi. Kutamba maklaks, kutamba maklaks. Temberi yaMwari, kutambiswa maklaks, temberi yaMwari. Masha zvimatongerwe enyika. Tumudza ngo, hari zinako, hari zangu, idipfe. Temberi yaMwari iyoyo, kutwa zvisina maturo zvakadai izvo. Temberi yokumusoro-soro, ndiyo iri kuitiswa zvakadai izvo. Akuita nayo kuti vamweni vaenda nayo kun'anga, vachiomera kun'anga, sapodya pasi nedoro pasi. Itemberi yokumusoro-soro iri kuitiswa zvakadai izvo, kuitiswa mutezo. Abva ipapo hanzi yetu manjuzu, vanhu vakazara kurwizi, vachishazva mene zvari vachazvi zvimadorodoro zvemanjuzu ikokoko. Temberi yaMwari yakanyudzwa mudziva izvezvi. Dirwa ropa nezvimukaka, dirwa zvimadhiringi nedoro. Temberi yokumusoro-soro. Saka vakadaro havana kutenda, hapana kuamena. Temberi idzodzo dzakasvibiswa. Temberi dzakasvibiswa dzinoenda mukuparadzwa. Ndakuna temberi yanogamuchirwa naMwari nezvigumbuso nezvi zvakasviba, kwete. Hakuna temberi. Saka hama yangu iwe neni tine basa rekuti iwewe usuke temberi, unzwe shoko evhangeri anokuparidzira pano, utende kushoko evhangeri kuti azoshiwa temberi yaMwari nekuitambisa. Paipa unomuka saka izvo saka ndokamira pabhawa izvo. Wakabata kafodya, ukazamira kamota, uchida upenyu kufamba. Temberi yaMwari iyoyo yaunotambisa iri pabhawa, ukabata kafodya. Temberi yaMwari mapapu ese apera. Dati Mwari agare papi, fodya idzodzo mutsi idzodzo. Agara papi Mwari mutsi. Hakuna zvakadaro.
hama warumetendeukai kitendi chivhara. Zvino Paulo unoparidza Jesu Kristu nemwoyo wose. Sekuparidza pandiri kuita paro paJerusarema ndiri kuparidza nemwoyo wose kuti iwe hama yangu uponeswe, kuti kana uchinge wapona ugofara iwewe, nekuti iwewe kana wafara zvoreva kuti watenda wagamuchira shoko raMwari. Wadaro iwewe zita rako richanyorwa mubhuku dzemweya dzeupenyu, uchava chipenyu pamberi paMwari kwete rima. Uchatorwa kubva murima iro rawakazembera pamupata werufuso, uchabviswa ipapo uiswa pachiedza chaMwari nekubwinya kwaMwari. Onzi uyu mwanakomana wangu inini wekumusoro-soro. Chete chete. Basa rakaitwa kana pamuchinjiko. Mwanakomana wekumusoro-soro akauya akaita basa. Akagadzwa ushe kudenga napanyika yose. Saka zvakwauri iwewe. Kana zvakwauri iwewe zvanyore manje. Dai iwewe ucharohwa, iwewe uchasvikirwa mate, iwewe ucharohwerwa padanda. Nokuti izvo zvakaitwa naiye mwanakomana wekumusoro-soro. Pakashayikwa munhu angabvume izvi kuitwa izvi. Vatumwa kudenga vakaratidzwa vhidhiyo kunzi munhu ari kuenda kana kurohwa so. Vakati akuenda ndende. Ugo kuvanhu vane utsinye kudaiwo. Zvikanzi ucharohwa so, osvikirwa mate so, obayiwa pane pfumo pasaidi so, opfekedzwa korona yeminzwa so, osvikirwa mate, vanotaura zvavanoda vataura zvavanoda, vanotuka vachituka. Vatumwa kudenga vakati kwete. Inini ndoswera ndarohwa nhaka, ndoswera ndachinja kudzokera kuti angirozi ndikaputitsa vanhu. Mwari akati hapana munhu anozvikona izvi. Ishe akati nditumei hangu inini ndiri pano. Mwari akati zvishuwa here Mwari uda kuenda rezvi kanzi nditumei. Mwari akabva pachigaro chake kuuya panyika kusunungura iwewe denga. Zvino wanamba inoti pa4. Saka zvatinako kushumira uku patakanzwira ngoni napo, hatitoneti kushumira Jesu Kristu isu pano paJerusarema. Asi takaramba zvinhu zvakavanzika zvinonyadza, tisingafambi nekunyengera, tisingashatisi shoko raMwari, asi pakuratidza kwedu zvokwadi tinozvitendesa kuhana dzavanhu vose pamberi paMwari. Takazvibvisa isusu. Tikaramba zvinhu zvakavanzika zvinonyadza, zvandataura zvana upomu, kunwa doro, kudhakwa chaiko, kuputa vodka, kuputa madrugs, zvese izvozvo zvinonyadza zvakawanda zvokuti vanhu vanowandisa izvi izvozvo. Takazviramba pano paJerusarema. Takazviramba isu pachechi kuti hazviitwe izvi kunhu vanhu vanotenda Mwari. Zvino kana watendeuka iwewe unofanira kubva pazvinhu izvi. Ukaramba uchifamba muzvinhu izvi utonamata iwewe muchienda wenyika ino. Zvakaipa zvako izvi ukazviita uri kunamata chimwe chitendero, uri kunamata uchisimbisa imwe sungano. Izatiri sungano yeyaishe wedu. Tapane sungano yepanyika ino. Sungano yepanyika ino ndeyekuti ita zvaunoda. Adiro aJojina. Sungano yaitaurwa naSatani achitaura pamberi paMwari, achizvikudza akatisiya vanhu vaite zvavanoda. Mwari akati kwete hazvikwe izvozvo. Satani kusvika avhiringa vanhu panyika, Adhamu nemukadzi wake, svika adzingwa mugadheni naMwari nekuti vaita zvavanoda, vakakandirwa pasi ngavabude mugadheni. Zvino muchinda akabata ushe panyika ino, ari kuramba achiti vanhu vaite zvavanoda. Itai ngochani, musazvare vana, ibai, rombai, urayanai, uraya hama yako, ite mara ina basa, utsinye uchiwanda muvanhu. Chinda wenyika ino achiti ramba uita zvaunoda. Kunamata kwako, chitendero chaunamata icho chichi, utonamata watopedza. Kunamata sungano wenyika ino. Ndasungano yenyika ino inofadza nyama. Yafadza nyama iyo yaiti aiwa nyama ngaitadza. Nyama yatadza yanzi nyama yatadza iyoyo chanofa yanzi ngaife yaita basa. Zvino wekumusoro ari kuti wemukati uyu ndiye afanira kuva nesimba pamusoro pewekunze uyu. Ndawekunze uya nzira yake kuzikanwa zari kuenda kunoparara kudzokera kuvhuku. Saka iwewe wekunze uyu ngaaregedze kuvhiringa wemukati, nekuti wemukati takaumirira kuno.
dzimba dzake takadzigadzira, mazita ake takanyora pasi, ngaatsungirire chete mazuva awadikidiki asara. Jehovha anoti haudi, akuteerera wekunze, akuteerera munhu akafa. Uyu ari panzira akafa, uyu ari kuenda 6 feet under, inguva chete 6 feet under, obva anozorora, basa rake ratopera. Asi basa rina kupera manje kunewo mukati manje ndopatotanga basa manje kunzi mukati waitei iwewe uchisiya nyama achikutonga. Mweya achatongerwa mhosva yekutanga yekunzi wakabvumire iwewe kutonga nanyama, iwewe une simba kudarika nyama, takapa iwewe simba. Saka isusu mweya yedu ine simba kudarika nyama, zvaine simba ndosaka tichitsanya tichikumbira pamberi paMwari kuwedzerwa simba, kuti kana tawedzerwa simba nyama tinomukurira mutombo munyema zvekudya, nokuti akadya akaguta iproblemu. Akadya akaguta ndopatakafunga zvakaipa, akuda kukadziva vanhu, akuda kunoba mari, akuda kunoromba, ndaaguta uyu. Saka ndiye anogara nenzara yeyu kuti mukati agute. Wemukati kana agute ndiye achazokunze kuti chamarisiyana nazo izvo, hazvina kana upenyu izvo. Obva audzwa zvekuita wekunze, kana kuudzwa zvekuita newemukati. Zvino kana evhangeri yedu yakafugidzwa kuna vanorashika, kuna vasingatotendi, vakapofa madzirwa ndangariro naMwari wenyika ino, kuti varege kuvhenekerwa nechiedza cheevhangeri yekubwinya kwaKristu, uyo uri mufananidzo waMwari. Yese evhangeri isati tichiparidza pano iyi tichikuti hama dzangu zvakamira so, muchiiramba kuti akwete izvozvi. Kutaura kwakaitenda so mumwe ari unodhirowa tatu mangwana chaipo, unoona akadhirowa saidhirese tatu. Temberi yaMwari yaparangidzwa ingi. Mumwe izvozvo achibva evhangeri ne obva atoti skip, obva nekupeji rezvinyanzi, ndopanenge achienda kunanga dzakashama achifura kuti evhangeri yanzi yapakwa kusaidi banzi haina basa. Vari bhizi izvezvi mifananidzo yakadzi vachinamata Satani muchinda wenyika ino. Ataurwa panapa kuti vakapefomadzwa ndangariro dzavo. Wabva ipapo vati aiwa isu hatiite zvomweya, itai mega ikoko zvomweya. Ndangariro dzavo dzoramba dzakapefomadzwa. Obva vati aiwa kwete kumapostori kunonyanzi zvisati vapfeka masutu. Obva vaenda kumasutu, asi masutu kwati hakuna mweya mutsvene waMwari, havareurure zvinhu zvavo futi. Wanongofa vakadaro vari murima, ndo vakagara murima vakazembera izvezvi mumvuri weropa. Dai muri vamwe mapepo. Nokuti hatiparidzi isu, asi Kristu Jesu ndiye Ishe, nesu tiri varanda venyu nokuda kwaJesu. Manzwa madzikisa. Isusu tiri varanda venyu imi nokuda kwaJesu. Saka vakuru, vaparidzi, vaprofiti, varanda vekereke nokuda kwaJesu. Hatizati tiri vakuru kudarika imi. Imi ndiri mutora vakuru, nokuti isu tiri mabasa redu ndirekukupai zvatapiwa naShe kuti tikupei mupone. Kana muchinge mapona imimi Mwari obva ati glory yapaitwa basa apo, ndokuti isusu tichirangarirwawo. Asi kana tikakuparidzirai mukaramba shoko evhangeri mubvairamba mumovesa musoro, imi mukasatendeuka, mhosva inouya kwatiri kuti makaparidza sei varume, makatadza sei kutendeudza vanhu ava. Ndakakupai vanhu kuti muvaparidzire shoko. Titori vatenzi venyu. Imimi mukatonzwa shoko irori mukatotendeuka, ndokutoti isusu tigowanikwawo tikwanirwe nyasha naMwari. Kuti aiwa varume vakaita basa, vakatendeusa ningi masova anyorwa vanhu vakatendeusa, vakatendeusa vakaita basa varume. Saka izvozvo ndo zvakanaka pamberi paMwari. Nokuti hatiparidzi isu, asi Kristu Jesu ndiye Ishe, nesu tiri varanda venyu nokuda kwaShe Jesu Kristu. Nokuti Mwari wakareva kuti chiedza chibude parima,
ndiye wakavhenekera mumwoyo yedu kuti atipe chiedza chokuziva kubwinya kwaMwari kunovhenekwa pachiso chashe Jesu Kristu. Tikamboona vakuru vadakuwaridzwa makapeti, mared carpet, vadafamba ngemapresident, so wavagara ima vatovaziya mamaudza kuti imini umwari haumo mamuri, muri nhume dzasatana rume. Hakuna zvamwari zvakadai. Ukaona papa kana anorara nemusana achitsika musoro, vachitsika musana kuti vafambe ivo vakudzwe, gara ima vaudza kuti hazvina Kristu mukati izvo. Mahumuka. Asi pfuma iyi yatinayo mumudziyo yevhu kuti ukuru hwesimba hweumwari hurege kuva hwedu. Temberi iyi yamunoona ine, iyi temberi haizi yangu, ine muridzi. Evhangeri andikuparidza panapa haizi hatiri yangu, ndeye muridzi. Yose andataura ndichiparidza kubva pakutanga kusvika panguva ino nemazuva ose andinoparidza, ndikuparidza zvemuridzi wazvo nesimba ratakapiwa kuti tikunabatirei vanorwara vachipona, vakafa vachimuka, vakaremara kuti vatwasanuke pakuremara kwavo, vafambe, vasingaone vaone, mbeveve dzikataure dzitaure, nesimba irori rakaiswa muvhu temberi. Kuti temberi nei isazvikudze pamusoro pazvo, Mwari muri matiri hausati uri hwedu, ndiye wamuridzi. Muridzi akaisa simba rake matiri muvhu kuti kubwinya kwaMwari kuratidzwe, kuti tose takazvarwa tose tiri mavhai, asi zvatiri mavhesi aya iye Mwari akaisa kubwinya kwake neushe hwake matiri, akatiitisa mabasa makuru. Zvinoatitisa mabasa makuru kuti mbiri iregedze kudzoka kuvhu, mbiri inodzokera kune ane ushe hwake hwaisa matiri. Saka mukaona muchinamata mutumwa, muchiti mutumwa akatumwa kuAfrica momunamata varume marasika. Kaona muchinamata Tanzania, ndiye akatumwa, uyu ndiye akatumwa momunamata varume marasika. Munamata Pio na Tambureta, muchinamata baba Johani varume marasika. Ndairi ivhu iri zvaraiswa mukati, ushe hwekubwinya hwaiswa mukati umu, mbiri ngaidzokere kwazvabva, kwete kuvhu. Ivhu iri richadzokera kuvhu, asi kubwinya kwaMwari neushe hwaMwari zvichadzokera kumuridzi. Tinotambudzika pamativi ose, asi hatimanikidzwi, tinokanganiswa asi hatina kurasha mwoyo, tinotambudzwa asi hatina kusiya, tikawisirwa pasi asi hatina kuparadzwa, tinoramba tichitakura nguva dzose. Mumuviri yedu kufa kwaJesu, kuti neupenyu hwaJesu huratidzwe mumuviri yedu. Kereke ineyi zvamunoona Jerusarema iyi inotambudzwa naSatani, dhiabhorosi inotambudzwa nguva dzose. Tinogara tiri pamuyeredzo naSatani, tinogara tichizungunuswa naSatani achiedza kuti basa raMwari rirege kumiswa. Vanotaura, vanoprofita vachiprofita nenhema achiva achiprofita kuti kereke yakadai zvazodii kuri kurwiswa kwebasa raMwari. Asi isu hatineti, tinoziva kwatakabva, tinoziva kwatiri kuenda, tinoziva kuti iri basa harisati riri remunhu, asi iri basa iri nderemweya, rine muridzi. Harina kuvakwa nemaoko avanhu, asi rakavakwa nemweya waMwari. Mweya wekumusoro ndiye akavaka irori basa. Zvino zvaakavaka irori basa, nyangwe mhepo zhinji ikauya ikazunguza, nyangwe mapurisa akauya akasunga, nyangwe vematemo akauya akatema-tema, basa rino richasara rakamira. Kubva kwangu inini pachasara panouya mumwe, kubva kwavapurisita panouya vamwe, basa rino richasara rakamira. Tichachena musoro, tichabhena musana, tichazorora, asi basa rino richasara rakamira. Harina kuvakwa nemaoko avanhu. Hapana akangomuka akati varume ndauvhura yangu, kwete. Hazvina kuitika paJerusarema pano kuti munhu akangomuka arumba make akati ndavhura yangu zvinofamba, kwete. Basa harina kubatwa nemaoko avanhu. Saka tinotambudzwa, tinozungunuswa, asi basa harimiri. Ticharamba takasimba, ticharamba tichimira saizvozvo, ticharamba tichiparidza
zvezvi vanotarisa Facebook ine vangachiona kubva makore vakawana neazungura tichiriko here hapana kwatinoenda titori pano nematama nekupenyera pameso tiripo hapana kwatiri kuenda kuenda kudenga chete. Ndiwe uchatanga kuviga iwewe nekuti iwe hauna mari, iwe ndo wachatanga kuviga isi chatochena musoro togona vazukuru vedu chaona sana chabhenda kudaro tiri pano panyika. Mwari uzotitora zvake munyararo kuti mufundisi angu anika sei haana kumuka kubva nezuro ari ngoma kubeso kana chinasi mufundisi vanonoka mufundisi vaenda vatorwa vaenda kure kuparara nerori pazwa nerori kuita munhu kaminzi hakuna mwari akadaro zvino zvoramba satani devil zvimwe zvinhu rambai nomuromo yenyu ino ndamakapiwa simba. Mchinda wenyika ino haana simba pamusoro perufu. Rufu akatorwa simba rake naishe wedu. Mwanakomana wekumusoro-soro nesimba rekumusoro-soro riri pamusoro pezvose. Naizvozvo ini ndotaura pano ndichitaiwa kwete nyama ndisingazive kuenda kwangu asi handiende nenzira yakadaro kwete. Mwari zvakanyanya kuruoko rwerudyi rwake nenyama yangu ichachengetedzwa. Ishe wangu unotaura kudaro ishe wangu Dhavhidhi. Saka nditadza nekutaurawo saizvozvo. Ishe wangu zvakanyanya kuruoko rwake rwerudyi ndiyo nyama yangu inochengetedzwa. Ko ini namambo Dhavhidhi tasiyani. Tese zvatiri vanakomana vekumusoro-soro, tese zvatakatakura kubwinya kwaMwari. Ushe hwaMwari huri matiri, mweya mutsvene waMwari ari matiri. Ropa raMwari rakatifukidza nesuwo tichamunzwa pachamunzwa vanhu vose vakatenda kuna She Jesu Kristu. Saka togotadza seiko isusu kurangarirwawo nekuitirawo zvakanaka zvinoitirwa vana vaMwari. Mwari upi kwaunopatsanura vana vake? Hakuna. Mwari wedu atunamata tinomuziva. Wekumusoro-soro uyu ari feya pazvinhu zvake. Haana chimwe chese chaanotaura kanzi uyu hatimupe tinomupa kwete. Vanakomana vaMwari vanakomana vaMwari. Chinosiyana chete kupirwa. Mwanopiwa senyeredzi so, mwanopiwa sekataitai so, mwanopiwa sezuva so, mwanopiwa senyeredzi kudai. Asi Mwari anopa zvinoringana nomunhu nokushanda kwake. Saka tiri pano paJerusarema varume ngatishandei basa iri. Basa iri rine korona pamusoro dzedu. Korona takagadzwa kare, korona pamusoro yedu iyi. Kuti tikatsunga pakunyengetera pakunamata kusvika pazuva rekupedzisira, nhau ndeyekutsunga. Ndakutendeuka makatendeuka kare. Zvamakatendeuka kare nhau yayekutsunga nokugadzira shoko raMwari riri kutemberi yake. Kuti shoko iri rawanikwa here riri mamuri, rogara ririmo moregedza kusvibiswa, temberi yogara yakachena, takamirira takuenda kumusha. Nezuva renyu rekuzorora nababa uchazorora zvakanaka. Kwete kubazwa nerori kuti ane minzi. Izvozvo hazviko. Vanhu vanamata Mwari vanongomuka. Pfuma vakangoti hanzi havana kumuka kubva nezuro. Vatumwa wauya kuzokutora kuti ana machira machena woenda newe iwewe. Fana kutsunga varume tinamate Mwari tikudze Mwari. Zvose zviri pano panyika zviri pasi perutsiko rwetsoka rwedu. Ndasimba takapiwa naMwari wedu atinaye wekumusoro-soro. Hatina zvizhinji zvatinazvo pano panyika, asi chatinacho izita neropa raKristu Jesu chikwedu. Zvose zvatinoparidza nekushumira panyika ino, tinoshumira zvemuridzi. Zvino muridzi ndiye anomaka rejesta. Muridzi ndiye achamaka basa remumwe nemumwe. Kuti mumwe nemumwe akaita basa iri, mune basa ripi ramakaita. Basa remumwe nemumwe richaiswa pachivhitivhiti, richaedzwa pamoto segoridhe rinopfudzwa pamoto kuti ripenye rive nepurity yakanaka. Ndo zvatakaitwawo sesuwo saizvozvo. Tichaiswawo nepamoto, mabasa edu achaiswa nepamoto kuti pabude simbi chaidzo dzinonzi simbi dzavarume. Simbi dzavarume vanonamata simba takapiwa. Dzivizi wedu Satani Diablo sakakundwa. Saka hapana chingamire pamberi pedu chingatitadzisa. Tinamate Mwari, tiparidze shoko rePamwari. Nokuti isu vapenyu tinogara tichikoiswa pakufa nekuda kwaJesu, kuti neupenyu hwaJesu huratidzwe munyama yedu inofa.
saizvozvo kufa kunobata matiri, asi upenyu mamuri. Zvino zvatinomweya iwoyu wokutenda, sezvazvakanyorwa zvichinzi, ndakatenda saka ndakataura. Nesuwo tinotenda saka tinotaurawo, tichiziva kuti iye wakamutsa Ishe Jesu uchatimutsawo isu pamwe chete naJesu, ugotiisa pamberi pake pamwe chete nemi. Nokuti zvinhu zvose zvinoitwa nekuda kwenyu, kuti nyasha zvadzakawanzwa navazhinji dziwanze kuonga, kuti Mwari akudzwe. Nyasha zvadzakawanzwa kwatiri, kuti takawanzirwa nyasha, kuti nyasha idzi dzatinadzo idzi tikuparidzire shoko evhangeri kutende, kana tinge matenda motaurawo sekutaura kwatiri kuita, nokuti isi takatenda saka takataura. Nemiwo mukatendawo, nemiwo mutauriwo nezvaKristu, mutaure nezvaMwari muchikudza Mwari, kuti muonge. Kuonga kudiko? Kutenda zvinhu zvose kuna Mwari, kuonga upenyu chaihwo kuti tiri vapenyu, kuonga kuti Mwari watimutsa kubva kwakafa, Mwari wakatitora munyika, Mwari wakatipa mhuri dzatiinadzo, Mwari wakatipa mweya wekufema, tichingoonga Mwari chete nguva dzose. Ndio zviro zvepamwari. Mwari haadi kana sirivhera yako kana ndarama yako, haisi yako futi, ndeyake. Mukaziva kuti zvinhu zvose ndezvaMwari, atingi ipapo apo ndo panenge takunazoziva kwatiri kwenu. Zvinhu zvose ndezvaMwari. Satani haana chake chaanacho nyika ino, kuparadza vanhu nayo nyika ino, nokuti iri kuenda kuparadza. Saka anouya nezviteyo zvake, anouya ukandawo mamburi yake kuti akubata, asi zvose ndezvaMwari. Ukaonga Mwari panamata Mwari, unobviswa panhamo matambudziko. Kutambudzika papano panyika ndekwenguva duku duku. Makore mangana uinawo? Tikataura uinawo, makore mangana unofanira kurarama pano panyika? 70 kana 75 kana wakasimba 80. Saka pa 80 years ipapo makore ako mashomanana so haana kuwanda. Mwari akakupa upenyu usingaperi. Upenyu usingaperi ndeukuti kubva pawakabarwa iwewe kusvika ameno toupenyu hwawakapiwa naMwari. Asi nokuda kwekutadza, nekuda kwekuzvikudza, nekuda kwekuteerera vamwe izvi, kutadza kuteerera Mwari, Mwari akabva ati munhu achararama 70 years. Saka 70 kubva apa kusvika pano, kusvika 70 years. Saka pa 70 years idzi vamwe vane machi toti 70 hafu yacho 35. Saka vakawanda vacho masarwa nechidimbu cheupenyu hwenyu, pa 35 zvikwira. Vanhu vasakasvika 35 vachiri kuku. Vamwe vacho havazosviki, vanogumira 35 pa 40 ndo vatopera. Ndazvitadzo zvenyu zvamunotadzira Mwari. Mweya unotadza ndo unofa, nyama inotadza ndo inofa. Ukatadzira Mwari hanzi ndichiri mudiki kai, ndakusvika ku70, ndikatadzire Mwari nguva ino, unotadzira Mwari 2 years of wafa. Zvangu zvatokwana, zvatopera. Asi ukanamata Mwari kubva pakudiki hwako unosvika kupedzisira wakataura naMwari. Ikoko ndiko kwaunenge wakarara mumhezi mako, ubva waregedza kumuka, mangwana utokomuka wakudenga wakutomboshamisika kuti ndikudo wakanaka kudai, taitambisa nguva mhani panyika. Saka Mwari akabva aiwa muzviuraye, ndichakutorai kana nguva yakwana. Ukazviuraya mumwe uno straight kwaDhesi, Mwari atoziva kuti pana vachatozviuraya vada kuona kuti vanoenda kupi. Mwari akati manje vada kuona ivava havana kutenda, tawakanda straight kwaDhesi. Zviurayeoni, hapana kwaunoenda. Kana utongwa wakatotongwa kare, tawamhura mweya waMwari wekumusoro-soro. Zvinokutambudzika kwatiri kutaura pano panyika nekuinguva duku, 70 dzacho idzodzi ingova duku pamberi paMwari. Munhu akapiwa upenyu husingaperi, ndiwo wanofanira anahwo upenyu husingaperi. Saka 70 haisitomborika kana nguva. 1000 years pamberi paMwari yakafanana ne1 hour. 1 hour pamberi paMwari yakafanana ne1000 years. Saka panguva ino tiri pa-hour ripi muupenyu hwako? Vamweni hamusati matosvika kana pa-half hour chaipo. Half hour hamusati masvika.
asi matotadzira Mwari kusvika pakumhura Mwari pakahafa ikako, apo munobuda upenyu husingaperi. Zvino Mwari obva wafunga kuti ndopavanhu upenyu husingaperi, vanhu vanomhura kwakadai, ndogara upenyu hwese ndichimhurwa navanhu ivava. Kwete, ngavaende kwaDhesi, munoenda kwaDhesi hama. Saka hatitoneti kuparidza shoko evhangeri iyoyi, asi kunyange munhu wedu wekunze uyu achipera hake, munhu womukati unovandudzwa zuva rimwe nerimwe. Saka pasevhendi dzako idzi, zuva rimwe nerimwe tichikuparidzirai shoko evhangeri, zuva rimwe nerimwe muchivandudza munhu wemukati, munhu wemukati achiramba achisimba zvokuti paunosvika pasevhendi panapa kupedzisira, munhu womukati anenge amunhu mukuru akukwanisa kunzwisa zvokudenga zvomweya zvaMwari, akuchikwanisa zvino manje kuchienda kuna Baba, ndaanzwisisa zvose, adzidziswa zvose zvasara zvidiki zvacho izvi. Ishe anobva azvipedzisa kana achinge achibvira. Ishe ataura, ndanokupai mweya mutsvene, ndanokumbirai mumwe mweya mutsvene waMwari munyaradzi. Asi kana mweya uyo asvika achakudzidzisai izvozvo zvofanira kuti zviitwe, zvenge zvasara zvacho ndichazadzisira ndichinge ndichiuya. Saka kuzadzisa kwacho kuzadziseiko? Kuzadzisa zvinge zvasara zvacho. Ndabhuku iri zvizhinji zvinodzidziswa nebhuku iyi zvinofanira kuzadza munhu kuti munhu akwane. Kana munhu akwane ndokuti achikwanisa kupinda kuushe hwaMwari, aone Mwari kuti Mwari arapapa, tonamata Mwari mutemberi yaMwari. Asi kana munhu asina kukwana chete, hapana kwaanoenda. Zvakawanda zvinofanira kuti zviitwe. Munhu anofanira kuti anzwa shoko obva atenda, anzwa kutenda maari obva azvininipisa obva ajorodwa obva papamusoro muzita raBaba noMwanakomana neMweya Mutsvene waMwari. Abva ipapo obva atsunga, oramba akatsunga, oramba achivandudza munhu wemukati zuva nezuva, achirava shoko evhangeri raMwari, achiriita kuti kungonzwa chete, asi achiriita shoko raMwari. Mabasa ake achimutevera ezvakanaka, zvakaipa zvichibviswa zuva nezuva, zvakanaka zvichivandudzwa zvichikura zuva nezuva. Pasevhende Isaya ukaramba uchiita zvakadai so, uramba muchidya Paseka, muchisangana nemuviri waIshe, mugezwa tsoka dzenyu, zvakare izvozvo zvinofanira kuti zviitwe. Zvakawanda zvinofanira kuti zviitwe. Kana zvaitwa izvozvo, ipapo muchanzi makakwana. Ishe achauya kuzozadzisa kuti mudasikokwana kuita complete. Muchiwa nekodzero yekupinda kushaka Mwari nekuona Mwari, nokuti kutambudzika kwedu kwakareruka, kuripo chinguva chiduku, kunotiitira kubwinya kukuru kwakaisvonaka nokusingaperi. Tisingatariri zvinoonekwa asi zvisingaonekwe, nokuti zvinoonekwa zvinopfuura asi zvisingaonekwe zvinogara nokusingaperi. Saka kutenda kwatinako ndikokuti hatina chatiri kutoona, asi tiri kutenda kuti Jesu ndiye Ishe, musha yavarwa yamirira isusu, mazita edu anyorwa mubhuku dzemweya dzoupenyu. Ndozvakamirira. Saka kutambudzika kwenyika ino kwokuti izvezvi panguva ino tichita arume ngatitsanyei, obva wati nini nzara inokwadza arume inini kuzvikudza ikokoko kutotadza kuzvitambudza. Ndakuzvitambudza kwatiri kutaura kwenguva duku ndekokuzvitambudza izvezvi panguva ino, kuti zvatofanira tichidya toti hatichadya zvatofanira kunge tichidya, kwete kuti nenhamo, kwete asi kuti nekuzvitsaurira. Asi asudya sadza mangwana, asudya sadza mazuva mazhinji, asudya sadza kana kumwa mvura kana kumwa chipi chinonwiwa. Hatisi kuita izvozvo, tiri kuda kuti munhu wemukati avandudzwe akure. Izvo zvinezvo kutambudzika ikokoko ndo kunoonekwa naMwari kuti munhu ari kutambudzikira pazvinhu zvangu. Naizvozvo kukutenda kwatinako kuti aiwa tikutambudzikira pazvinhu izvozvo chinguva chiduku, 7 years hadzina kureba idzi. Kuda kuona kuti hadzina kureba 7 years kumusha kwenyu kuZimbabwe. Chii chakaitwa pa7 years zvakakwanisa kumisikidza kuti ichi pazvinhu zvese zvawakamisa chinhu ichi? Sikataure chimudhuri chambuya neanhu akasikana chete, sikataure chiparamende chemaChina chechi. Chipi chaitwa pa7 years dzacho idzodzidzi chaunokwanisa kutaura kuti aiwa apa pakaitwa basa apa, dai pasina kuti vanhu vakamira chinhu ichi kaita chinhu ichi, nyange kuAmerica unochiziva chinhu ichi? Hapana, pana kana chakaitwa namaoko emunhu. Victoria Falls yakaitwa naMwari. Chii chinhu? Hapana. Wange National Park ndeyaMwari, zvese ndezvaMwari.
chii chakaumbwa nemaoko avanhu ndokuchenjeri hwavanhu pa7 zake. Saka George hapana ka7 years nguva shomanana shomadiki hapana chatina chataita pa7 years. Asi iwewe manje mutendi pa7 ipapapa munhu mukati avandudzwa akura pa7 corruption nekubira vanhu nokubira vakadzi vevanhu nokuita rupondo nokuputa madrugs nemitoriro ndozvamaita pa7 dzacho idzodzo. Saka hapana kwamunoenda danda denga kuna dombo, denga kuna mitoriro, denga kuna masese, denga kuna masikadhi amunoda, denga kuna kana madoro amunoda, hakuna kana fambi, hakuna kana chinosvibisa zviri pano panyika. Saka pa7 dzako iwe uri kuita inadzo toverenga dzako iwe 7 chinja waita pa7 hapana zvakadhakwa zvese, zvakadhakwa zvese hapana chisvinu chawakaita chisvinu chini. Hauna kutenda kuna Jesu, hauna kubhabhatidzwa musana baba nemwanakomana nemweya mutsvene, haushumirewo zvaKristu, haumbotaurawo zvaIshe, haumbotsanya kuti zvitsaurirewo mune zvinhu zvaMwari, haumbozvitakudzikira iwewe muzvinhu zvaMwari izvi. Saka chinja waita hapana chawaita. Asi ndawendawo ndobira vana mawani inini ndoda kupindawo. Nopinda kupi kwaunopinda? Zvibvunze mubvunze kuti ndinokwana here kwandinoda kupinda, ndinokwana here. Vakaropafadzwa vanotenda vasina chavaona. Ushe kudenga ndewani ndewako. Ushe kudenga wakadzirwa vakadai vakaita sei. Vamwe vasati vanzwa shoko evhangeri yaMwari asi vanonzwa shoko raMwari kuti vatendeuke. Tendeuka nhasi anonzi nhasi. Nokuparidzirai shoko irori nemwoyo wose, nemwoyo unofara, nemwoyo unoda. Chatinoda ndechekuti vanhu vatendeuke vapinde mumusha waMwari. Ndakutendeuka pamberi paMwari hazvive kuya kwandiri inini mufundisi, ndokubata inini musoro kuti watendeuka. Ndaushiwe kudenga kana wakunyorwa unonyorwa vakatenda vakabhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana nemweya mutsvene. Vanhu vaMwari vazhinji pano panyika vakawanda, makereke mazhinji pano panyika anonamata Mwari. Saka iwo kana wanzwa mwoyo wako wapisa kuti dai ndatendeuka neirori shoko rawanzwa irori, enda nhasi anonzi nhasi kuti davari pamusoro pakuzorodwa unodhimanda, you demand your right irori kudhimanda panama tendeuka akudhimanda kuti jorodweni vari pamusoro. Ende kana watendeuka ikoko isu pano toita paridza Mwari ndiye anoziva kuti aiwa vakatendeuka nerakaparidzwa namufundisi Chamboko iroro manje Mwari ndiye anachiziva. Isu pano vatizive pano ndikoparidza chete chenongowaridza shoko chawaridza shoko chete obva watoridzwa shoko wotendeuka. Asi kana tasangana tikasangana Mwari akatitira nyasha tikasangana ukatoona mufundisi ndakanzwa vakaparidza paipe ndakatenda ndibate musoro nditendeuke nhasi anonzi nhasi ande kuJorodhani tokubata musoro toenda newe kuJorodhani kuJorodha ubarwa patsva zita rako ronyorwa mubhuku dzemweya dzekupenyu. Aiwa ipapo tinokudza Mwari aiwa munhu ane kutenda kwaainako dai Mwari akusimbisa kuti akaramba akadaro kuti asabackslide, kuti ukabackslide unodonha negotsi. Nawe kutendeuka aizive kufadzana anzi andakatendeuka nokuti ndamufundisa akaparidza daundifadza inini ainini harizi rangu iri rine muridzi andaparidza panapa harizi riri rangu futi ndine muridzi. Nyange wabvunza maifundisi pano pandotanga kubata iri ndakuda kubata iri handiri rangu remusoro wangu ndotanga ndarikumbirira iri ndipei renyu rongedzai renyu mukaroma mangu mobva mari pakura renyu pakati pevana venyu handye kudya kwemweya. Bvisai zvangu pazvinhu izvi nokuti hapana changu chinopinza mudenga. Zvopinza vanhu kudenga zvakafirwa zvine sungana zviinazvo mukati. Asi chake Mwari ndechekuti mweya mutsvene wake waakatipa ndiye anorongedza shoko rake mukanwa mangu, warongedza mashoko ake oaisa pakati penyu kuti anani anotenda obva atorawo kudya kwemweya. Anenge adya kudya kwemweya patafura dzomweya, munhu mukati wovandudzwa, munhu mukati wokura, kuti iye wokumusorosoro uko akudzwe kubva zvino nokusingaperi. Ndinokudza Ishe wamadzishe wamadzimambo, ndinokudza mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zino ramweya pakereke, kukudzwa nokubwinya namasimba ose, iye wokumusorosoro ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen.